kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti. Takuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa. Tiri kuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zuva nezuva. Nhasi uno sekuona kwenyu tabuda takananga kunzvimbo yechiweshe kunonzi iko kwaShutu. Uko kune mhuri yatidaidza ikati imbouyaiwo veSlyMedia TV. Tine dambudziko ratinaro remwana ane 10 years uyo ane dumbu riri kungokura kubva achizvarwa. Rega tinzwe kuna amai kuti dambudziko iri rakambotanga sei. Mama munganitsanangurire kuti dambudziko raShalom rakatanga gore ripi? Rakatanga 2014 pandamusununguka. Okay. Tiende papa kusununguka. Makaziva sei kuti mwana ane dambudziko iri? Ndakabva naye muhospital asina bvira aita tsvina. Ndichiuya naye kumba aingodzikira makgs andakamusununga ndinayo, ndobva ramba achidzikira mira achiramba ari paucheche. Saka ndakumba akazogara futi 3 weeks asina kuita tsvina, yebva ndadzokera naye futi kuhospital. Ndobva vandipa mushonga vachiti achabatsirika. Ndapiwa mushonga iwoyo akangoita tumadropu 3 chete twetsvina yekusunungukwa iyeyi. Nabvira azombozvibatsira mwana. Kubva ipapo ndakaramba nditingoenda mumaoko mana chiremba kusvika ndazopiwa machubhu ekumudhirena nayo. Ndichitanga kumudhirena mwaneye ndopakabva azoonekwa atorwa x-ray akuHarare hospital achibva anzi ane Spram disease, ane dumbu risiri kushanda rakaneta risiri kufambisa tsvina. Saka ruda kuti ribviswe dumbu iroro azobatsirika zvakanaka. Saka ndakazorarama nemwana kusvika pagore 8 months ndichimudhirena. Ndambofamba muzvipatara zvese parinyatwa Akaranda, ndikabva ndadzoka naye futi kuHarare. Akazonoparetwa muna 2015. Ndopa akazobatwa mwaneye. Kubva 2015 akamborarama zviri nani, asi system yake ingori rusi inongoburisa tsvina, asi achifamba zvake mune zvakanaka. Kubva achienda kuchikoro anenge achingoendawo zvake achingodzoka ameso ndangomupfekedza zvakakodzera kuti aende kuchikoro kune vamwe. Adzoka ikoko 2020 akazobloka futi zvakare, ndokuenda nefuti muHaward ikandipa ambulance ndikadzokera futi kuHarare hospital. Asvika kuHarare hospital akabva asevhwa ikoko, ndabva ndadzoka naye. Asi ana chiremba vari kutaura kuti operation hapasina operation yachakwanisa kuti adzokorore kuitwa, kunze kwokuramba ari pamatreatments emushonga nekutsvagirwa zvakakodzera zvokuti adye nekuchengetwa zvakanaka mwana iyeye. Saka kuchengeta zvakanaka kunowepo ndikokuti chikafu chaari kudya chinofanira kuonekwa kuti chiri kudziya, chinofanira kuonekwa kuti chabikwa zvakanaka, anogona kuonekwa ashandirwa zvakanaka. Saka inini ndo matreatment andiri kufamba nayo pamwana. Asi pari izvo zvaakubva 2020 asati atombotora x-ray yaari achitorwa kuti aonekwe kuti zviri kumbofamba sei uye zvidumbu rake rapapi uye zvakumbodii mudumbu make nekushayiwa mari. Ndo dambudziko riripo hombe pana Shalom. Ndanzwa muchiti imimi munotomupfekedza zvakakodzera nekuti system yake ino yakalusa anongoita pese pese. Chii chamunomupfekedza paanenge achienda kuchikoro? Ndinomupfekedza 2 mapendi anobata nemaelastic akakodzera mumakumbo. Ndotora tight yake ndomuisa kunze kuitira kuti tsvina kana ichinge ikabuda haigoni kuzoerera ichimumesa mumakumbo mese. Ndinongomupfekedza zvinhu zvakadaro achienda kuchikoro kuti awane kubatana nevamwe zvakanaka. Plus kuchikoro ndakabva ndanopa report kumaticha nekumahedi nevana vechikoro muklasi. Vanotozva ndo zvaari, haafanirwi kunge achitosekwa kuti munhu muhombe azvimesera. Saka kuchikoro vakamugamuchira vakazvinzwisa kubva atanga kuenda grade 1 kusvika grade 4 handisana ndambosangana neproblem yakaoma inorwadza kuchikoro. Vanozvinzwisisa maticha nehedi wake nevana vechikoro vese. Saka ndo dambudziko hombe riri pana Shalom, nokupota achizvimba, dumbu rake rinovimba, opota achiti rutivi 1 rekusaidi kuleft ndokwandinowandira achiti riri kumurwadza. Saka ndokurarama kuti Shalom akurarama ari mumatambudziko ekurwara. Tichimbokudzosera kumashure, muchibva kuchipatara maona kuti mwana ane dambudziko rekuzvimba dumbu, system yake yakalusa. Baba vakazvigamuchira sei? Baba vakangozvigamuchira achingoti iwo ana chiremba ndokwaanofanira kuramba uchienda, ndivanogona kukupa njere dzekuti tingazive sei kuti mwana chiri paari chakawanzika chii. Saka mukutorwa ma-x-ray ndo makanga makubuda maresults ekutaura kuti mwana ane problem yakadai. Saka baba vakangozvigamuchira, ini ndikabva ndazvigamuchirawo kuti tine mwana ane problem pamba. Ndiyega mwana here kana kuti mune vamwe vana? Vana ndinawo ndine 5, iye ndiye wechi5. Saka pavana vese ava hapana mumwe ane dambudziko here kana kuti tomboti ane dambudziko rehurema wamakazvara ine hurema kana kuti ane rimwe dambudziko rakada kufanana neRaShalom? Aiwa, handinaye. Vese vamwe 4 ndakavasununga zvakanaka. Pana Shalom ndo pakangotanga kuita problem iyoyo yekunzi ane Spram disease. Saka ana chiremba vakanyatsokutsanangurira here kuti iyoyo inonzi Spram's disease and stuff inonyatsoshanda sei, kuti inotanga sei pamunhu? Izvo zvavanenge vakanyatsonditsanangurira, vakangotsanangura chete kungoti ini ndakavabvunza chiremba ndikati chiremba ini pandaidhirena mwana uyu, pandiri kumudhirena nemachubhu, mudumbu make muri kubuda jecha
rakaita jecha nepowder yakaita black inobuda pahundi wegold yei chii changa chamaona pamabva naye kutheatre. Chiremba akangonditi zvakaoma muzukuru pane mwana wako, chingoita kuti mwana wako agadzirwa ende mwana wako toimba kuti Mwari achamuitira zvakanaka. Kana uchinamata unonamatisa unoita chivanhu unyasota chivanhu chako. Ndozvandakangopindura nachiremba chiita chibva naye kutheatre. Ndanzwa muchitaura kuti kana uchiita chivanhu woita chivanhu chako. Vaiti kudii? Makazombofamba here kuchivanhu kwacho kwamamataurirwa sinzi kuchipatara maudzwa disease yainayo? Kuchivanhu kwacho makamboenda here mukanzi kudii? Aini kuchivanhu handabvira ndaenda. Ndakangozwa kuti ndinongonamata Mwari mupenyu ndiye achandirwira. Kuna madzibaba uku kana kumachechi makati mamboenda here? Ini masoe ndinoenda asi but handabvira ndatsvaga tsananguro dzekurwara kwaShalom nokuti ndakangoti maexrei zvayataura ndizvozvo. Takatarisa nyaya idzodzi dzekuti vana munozotanga kuziva kuti vane zvimwe zvirwere masvika navo kumba. Vana chiremba toti mazuva masununguka Shalom, havana here kuzviona pamasununguka mwana kuti ane dambudziko rakadai nerakadai vachikusiyai muchienda kumba? Chiremba vakazviona kuti Shalom pane zviri kuitika, but nyaya yakaita kuti amasununguka Shalom achibva atanga kupisa miri 3 days dzekubuda muhospital dzakakwana, ndobva vanditi zvichiri kuita kuti uende nemwana nokuti temperature yake haisi kudzikira kuramba ichiita sei ichikwira. Ndobva ndaita day 5 ndirimo, ndobva ndazokumbira ine kuti nyama dzangu dzairwadza, ndaibatikana zvakanyanya. Ndobva ndati chiremba, temperature yemwana ikuramba ichikwira, inini wacho ndiri kurwara, handina kukwanisa kundibatsira chimwana. Sana ndiri kukumbirawo ndiende kumba, ndinokuti baba vake vacho havasi kunzwawo zvakanaka kumba kwacho. Baba vake ane problem yemakumbo nokuti ndimbatanga kutorwara baba vake zvisingaiti. Saka ndakukumbira ndonorwara ndiri kupi, ndiri kumba ndichionekwa nevamwe. Chiremba wakabva varamba day 6 ndopa wakazobvumawo kuti ndiuye kupi kumba, asi wanga watoramba chiti mwana wako haasi kudzikira, temperature ikuramba yakakwira. Kuratidza ndofunga chiremba wanga atoona problem yemwana, asi pakuti azotorwa maexrei matest ezvimwe zvese havana vaikufunga kuti temperature yemwana kungokwira ichadzikira. Asi ndazodzokera naye ndopa wakatanga kundiudza problem yekuti anogona kunge akanonoka kusungwa guvhu, mhepo inogona kunge yakapinda. Asi totarisa kuti pa6 months zvinofanira zvaita sei zvapera. Achikwanisa 6 months nemushonga wanga wakandipa ndishandise, ndopa zvakabva zvatiita wese kusvika ndatanga kuenderera mberi nekufamba kusvika ndazopiwa transfer yamuhawadi ndozoenda kuparire nyatwa nichienda kuHarare hospital kuGomo. Ndamunzwa muchitsanangura imi kuti paakazobloka akaenda akanobviswa nana chiremba, vakakutsanangurira here kuti ndezvipi zvinhu zvabuda mumwana? Inini paakabloka nichienda kuHarare hospital ndakatsanangura kuti mwana wenyu amai ane inonzi Islam disease. Islam disease yakanoafekta dumbu rimwe chete rinochengeta tsvina yedu vanhu iri. Saka dumbu iroro ndada tunobvisa. Tabvisa dumbu iroro tobatanidza system through panojaidhista chikafu richibva tsvina ichibva yabuda, toti mwana akwanise kuzvibatsira. Inini wakabva wandibvunza kuti mukutenderana nazvo here nokuti vabereki mune problem kuti mwana wenyu akaitwa maoperation nyangwe akafa nyangwe akazona problem imwe, mune muchidema makasiya mwana wangu akadaro. Kana mazvibata tsanangurai mega futi kuti mwana wenyu anza kunoita operation ipi. Ndofunga ndakadzokorawo tsanangura ndozvandaudzwa nachiremba ndosvikuitwa mwana wangu. Chiremba vakatsanangura kuti ndizvozvo chaizvo kusvika ndakazinda nemwana wangu ndikanosaina mapepa mwana wangu akaita operation. Aitwa operation zveshuwa ndakatadza kuti pane shanduko yandakaona kuti tsvina iri kubuda aichanyanya kugara mupi mudumbu sezvandaita kudhina nemachubhu. Asi kubva ipapo system yake ingori loose yekuti tsvina inongobuda haisi kugara mudumbu. Ukaona kusatobuda kwayene anenge atobloka zvokuti andigona kutozita kana 3 weeks kana kuti mwedzi wakutoenda futi naye kupi kuhospital. Ndo problem hombe kushanda pana Shalom. Ndazwa muchiti akambobuda zvinhu zveblack, hamuna kuti ndinozotitsanangura kuti zvaiva zvii? Zvinhu zveblack kuratidza zvinhu zvanga zvaora zviri mudumbu zvaidya zvese zvanga zvakangoungana panzvimbo imwe chete. Paakaita mazuva anofunga akaita mazuva anokwana 19 days asina kubvira aenda kutoilet. Saka aidya magaka nguva izhizha panakaenda naye kuhospital muna 2020 ipapo. Magaka emhodzi dzanzamera mudumbu, zvaidya zvese zvanga zvaita kuorera mudumbu. Saka zvakanoita kunobviswa nekumashure chichibhora chanchaungana. Chiremba pawakasvika wakanyatsopwanya chibhora icheche vachinengesheka system yake nekumashure vachibva vabvisa tsvina iye ichibva yatanga kubuda. Ndobva zvanzi chimutengerai mushonga inoita kuti matumbu ake abatsirike kugara makapfawa chikafu chaari kudya, nduru yake chikumidza kudonhedza kuti zvinhu zvikumidze kuora zvenge zvaanenge adya. Ndobva ndatenga utengesewa posta nekunyaradza marwadzo, castor oil inoita kuti abatsirike pakupfawisa matumbu. Ndichitanga treatment yekutanga ndisina mari, ndakatengerwa nana Faith masista anga arimo mastudent anga arimo muHarare hospital, ndo vakanditengera mushonga iyoyo kuHebemesa pharmacy, vakandibatsira kusvika ndazobatsirika futi nechipatara cheHarare hospital kuti ndikwanise kutowana transport yekuti ndibve kuchipatara svika nemwana kuchiweshi.
saka ndokubatsirika kwandiri kukwanisa kuita pana Shalom sabva muna 2020 kusvika ezvinozvi. Handina imwe rubatsiro rwandinaro nokuti ndiwane kunoti anotorwa futi ma-x-ray aone kuti zvisei kuti dumbu rinoramba richingovhimba. Ipapo angabhuroka futi last week ndikabva ndapererwa ndoita sei kuchipatara kwakasara chikwerete, kuHoward Hospital pandikahaya ambulance kwakasara chikwerete cheambulance. Saka ndakungodzengerera kuti zvinondoita sei nemwana. Saka ndotsvaga hope yekuti inini ndikwanise kupora ndichibatsirika pana Shalom kuti problem yake ndirambe ndichikwanisa kuisolva. Ndiri ndega kungoramba ndakagara ndisi kukwanisa kuisolva problem yaShalom. Nanzwa muchiti makasiya zvikwereti. Mungazive here mafigures emari dzamakasiya, maybe vanenge vachiona izvezvi vangazive kuti ini ndokwanisa kuvabatsira $1, ndokwanisa kuvabatsira $100, mwangu ndokwanisa kuvabatsira $50. Mungazive here kuti zvikwereti izvi imari? Masitsi acho mamwe acho ndinawo. Emari iyoyo. Saka mamwe achanyorwa ari maRTGS, saka anenge aida kuti nditore mapepa acho muchita muchitoyaonawo muchinyatsoona mari yacho inenge irimo. Takatarisa dambudziko rese tozoti kana dambudziko rawira mhuri, veukama vamwe vacho havazvigamuchiri. Pane here veukama vakambotaura mashoko ekuti nhasi mukamarangarira musodzi yenyu inoerera pamusoro pedambudziko raminaro pamwana wenyu? Inini veukama akataura mashoko anondieredza musodzi hapana, asi kuti pakuomerwa kwokuti inini ndasvika pafanike pandikaenda kukaranda, ndakasvika pasituation yekuti ndanga ndapererwa, ndandine mbudzi dzandiri panapa dzakatengeswa, ndikatumirwa mari kukaranda ikabhadhira chipatara chete apo ndichirara panze nemwana. Ndaishaya rubatsiro rwekuti ndibatsirike nokuti kuno kuchaindibatsira imbudzi idzodzo dzandandimbochengetawo dzakasvika pakupera. Ndikazobatsirwa nemunhu mumwe chete womumhuri ndiye akakwanisa kundibatsira kuti inini ndikwanise kuzobva kukaranda ndidzokere kuHarare Hospital, nokuti mwana yanga asita kubhadhara futi kana operation yake kana kuibhadhara nekuti anga asakwanisa 5 years. Saka ezvino zvakundiremera mai nokuti mwana akubhadhara akadarika 5 years. Pandikadzokera muna 2020 anga akuzvibhadharira, pane chese wangu chinzina unotenga, pane chese bhadhara, pane mbedha wanga akubhadhara. Saka kumashure kwakambondirukira kuti anga chibatsirwa negovernment nokuti anga akarapwa mahara. Saka izvo zvinopa zvakurema manje nokuti zvese zvakuda mari kuti inini chikwanisa kuzvihopa handichakwanisa. Zvazviri nyore sei kana kuti zvakaoma sei muchitsvaga nzvimbo vanhu vachiona dumbu raShalom rakakura? Kuchikoro vakazvigamuchira sei? Kuchikoro vakangosvika kuzvigamuchira semwana waaiziva wandikabereka vachiona. Vakasvika ndikavatsanangurira problem yaShalom plus pandaitambura naye kubva ari mudiki. Vanhu vase vaiita sei vaizviona, maticha acho ndiagara ari mungoripo ndio aripo, vaingoona kuti amai Shalom anotambura naShalom kubva achitanga ECDA kusvika ECDB yake vangu vachingozviona kuti ndo zviripo. Saka nyangwe pavari kungoenda kuchikoro, vekuchikoro anongomugamuchira zvakanaka. Asi mari yacho fees yacho zvandoni chikwereti chatona chakakura. Nguva unongo wasunza mari kuti ndobhadhira school fees, Shalom anobvatanga kuita zvimwe, wakutobvisa mari iyo wakutochanisa zvimwe. Kuchikoro kwachatone chikwereti, anosvika nguva yekudzorwa, akadzorwa anosvika kuno kumbotanga kuchema. Saka inini ndinobva ndanyanya zvakanyanya kuti zvino mwana wangu achazovei, akatadza kudzidza zvakare nedambudziko ranaro rakakura, achazoitei muupenyu, achazogona here kuzviraramira, achazozvishandira here. Ndosvika mwengu yekubvunza baba kuti mwana wangu kana akazokura, nekuti unongo chiti pamwe handizivi kuti upenyu hunofamba sei. Saka ndingobvunzawo ruzivo, nai mwana kana azokura achatozoti kana acharoorwa akazoitwa kana mwana wake kana kuti achazozvibatsira akaita sei, mubvunzo inenge chiuya mandiri nekuona kuti dambudziko raShalom rakandikurira kwandiri ndichiriona. Asi shuviro yenyu samai makatarisa mwana wenyu, tozoti paanenge achifamba pane zvinhu zvaanenge achiita mazuva ese munotoona kuti uyu mwana wangu achakura achaita mukoti, mwana wangu achakura achaita mudzidzisi. Makatarisa Shalom, mwana wamunoti munoshuvira kuti azoita chii? Shalom ini ndotarisira kuti Mwari amutungamirira, ndawana mari yechikoro, adzidze, akadzidza auzowana basa rinomurerukira iye pakurarama kwake nemamiriro akaita. Saka ndoshuvira nyangwe akaitawo mudzidzisi chinhu chakakodzera, anenge asingashandi zvinomupa bhizi. Kana akaitawo muchiremba anenge achibatsirawo vamwe achiziva kuti inini ndikurapa munhu kuti nechirwerewo chinotonditambudzawo, anoita care nemapatient yake anenge achigamuchirana nayo. Saka izvo ndinongoshuvira munamato yangu kuti Mwari dangu kuti Shalom adzidze azongowawo basa rinozomurerukira. Ndoshuviro yangu, but mari kuti anyazoendera mberi nechikoro ndikuenda ndichikundika futi zvakare nokuti baba wacho vanenge vari pamba vari kutambudzikawo. Takatarisa rubatsiro rwamungade mimi rwakaita sei tichitarisa nekuti vanhu vanenge vaine matambudziko akaita saShalom vanenge vaine chikafu chavanokodzera kudya, vanenge vaine chimwe chikafu chavasingakwanise kudya. Zvichida mumwe munhu ari kukuona izvezvi anogona kuti inini ndinokwanisa kubatsira Shalom nechikafu. Ndechipi chikafu chingadiwe kuti Shalom arareme upenyu hwakakodzera? Shalom akanzi anofanira kudya raisi.
Shalom anofana kudya sadza reupfu hwakashurwa. Shalom anofana kudya kunwa madrinks akaita sana marevival nemakasiketi nemamwe madrinks ari light anokodzera kuti iye asamufufutire mudumbu make. Chikafu chake mavheji afanira achiwanda, anomusumudza maacidzi. Anofana kudya mavheji zveapo neapo. Anofana kuwana chikafu chisingamusumudze maacidzi pese paanenge ari. Saka ndozvinhu zvaanofana kuwana zvekuti adye nemapotatoes anzi afanira achishaika pachikafu chake chaanenge achidya. Saka muri kuzvikwanisa here kuzviwana kuti mupe mwana? Zvinhu izvozvo ndikuzvikundika. Ndikukundika. Saka nderupi rubatsiro rumwe rwamungade besides chikafu chaShalom? Takatarisana nemhuri nekuti mataura mukati baba vanotorwara nemakumbo avachakwanise kufamba. Imimi ndima vakuriritira mhuri. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe iri kukuona izvezvi ikubatsirei nazvo? Ini ndikukumbira kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirewo. Kune chavanacho chocho ndibatsira, asi kunyanya ndaida kuti ndiite maproject nekuti nini handirwari, ndakasimba. Saka ndikawana kuti ndikahodha tunhu ndichitengesa, ndikatora mabhureira ndikachengeta, nekuti mabhureira kuno kanototengwa, ndikaona stati yakanaka kustarta kuti ndichengete mabhureira, nekuti kana ndikatogara nemari chikafu chaShalom chacho handizochishaya. Ndikwanisa kumutengera chaanenge ada. Kana akatondirwarira usiku ndokwanisa kumuka ndichienda naye kuchipatara ndakasununga kuti mari ine ndinayo. Zvino apa ndokundika kuita izvozvo ndisina kana stati ane ndinayo. Asi ndikastata inini ndinokwanisa kutorana business ndichitoendera mberi ndichikwanisa kuchengeta Shalom achirarama. Maproject apa ndeipi project yamuri kunyatsoda chairi pamwoyo penyu? Yandinonyanyoda inini pamwoyo pangu inini ndeyekuchengeta huku mabhureiras. Okay. Nekuita free market nekuti inotobhadhara. Okay. Tinoziva kuti nyaya dzekuchengeta huku dzemaproject kune dzinonzi ndotanga ne25, ndotanga ne50, ndotanga ne100. Imimi muda kutanga nedzipi? Uye mari yacho mungaziva here kuti ingadiwe yacho kuti mutange project imari? Ini ndoda kutanga ne50 ndidzandambotanga starta nadzo. Mari inodiwa panigirikini pahuku 50 inenge 50 years. Mari inodiwa pastarter panenge pachidiwa 50 kg yestarter. Panodiwa ma50 kg maviri yegrower. Panodiwa ma50 kg maviri yefinisher. Aiwa, tinotenda mama. Ameno kana mune mamwe mashoko amungade kuudza kune vanhu vari kukuona izvezvi takatarisana nemhuri yenyu nedambudziko raminaro remwana? Ini dangotaurawo kumhuri yeZimbabwe yese iri kundinzwawo panguva ino kuti danga Mwari wenyasha apindira vandibatsirawo nezvandiri kuchema nazvo pari zvino kuti ini hutano hwemwana wangu waShalom huenderere mberi, ndisusukidze upenyu hwake kusvika Mwari vachimuchengetawo. Saka inini ndikamubatsirawo, imi mukandibatsirawo, upenyu hwake hunoenda mberi. Asi ini ndikakundika kumubatsira, mhuri yeZimbabwe ikarega kundibatsira, upenyu hwaShalom hunoenda mumashure. Saka kundibatsira kwakamboita pakutanga kuti mishonga yake chaiyo treatment yake kutanga ndikutaura kuti ndakambobatsirwa nevasikana vekuchipatara vachindibatsira kuti Shalom upenyu hwake huenderere mberi. Saka naipapo ndirongochema kuti ngavaramba vachingondibatsirawo ruoko rwavo rurambe chingotungamirawo pamberi pangu. Ndizvo zvandochemawo izvozvo kumhuri yeZimbabwe kuti ngavandibatsirewo ndiitewo maproject ndikwanise kuchengeta mhuri yangu iwe rarame. Aiwa, tinotenda mama nemashoko enyu. Ndinotenda hangu. Iko zvino vandakagara navo ndimbuya vemhuri ino vari zvakare muvakidzani wamai Shalom. Rega tinzwe kuti ndapi mamwe matambudziko avanoziva anosangana namai Shalom kuchengetana kwavari kuita nemwana wavo nedambudziko rake. Mama, tinokugamuchirai pana paSlyMedia TV. Makadi zvenyu yes Eliza. Makadi henyu ruzhinji rweZimbabwe. Inini ndiri muvakidzani wamai Shalom. Dambudziko iri ndichitanga kuriziva ndichigara munomu. Ndofunga ndane makore kubva 2017 ndichigara munomu. Ndichimuona Shalom uyu mukufamba kusvika ndakazovabvunza 2 weeks ago. Ndakati amai Shalom, kuchii kunyatsoitika pana Shalom? Vakati mama, mwana uyu izvezvo ndatoone 3 days ari kurara akapfugama mumba, ari kurara achichema kusvika nezuro mwana akatozotanga kunamata usiku zvakandinzwisa tsitsi. Ndashaya mama mari yekuti ndinotenga castor oil yokuti ambonwa. Izvezvi ndamboedza kuda kuti ndimudhirene, mwana uyu ari kurwadziwa. Ndatosiya izvezvi kana kuti ndimudhirene kwachona. Saka ndakangoti amai Shalom, ndandine mari weshoma shoma. Takawedzera vakati pane mumwe futi andipa yekuti ndokwanisa kutenga castor oil kwanzvimbo. Vakabva vaenda vakanotenga. Saka iroro ndopandakataura navo ndakati amai Shalom, pane vandoziva inini. Kana muchida imi mendai munotaura nababa Shalom. Kana muchida ndigozovanyorera message ndotaura navo. Kana vachikwanisa kuuya kana zvichiita imi munoda here? Vakati ndinoda zvichokwadi mama mungaite basa. Noni ndiri kukundika. Mwana uyu izvezvi aifanira kuti akaenda kunotorwa x-ray. Ndiri kushaya mari mama. Saka ndopandakava
ndakabvunza sister yangu nandisisina namba dzeSly Media nandisisina chiva ndabvunza sister yangu ari kuSouth uko anonzi Tarisa ari Cape Town ndakati please ndisenderewo ndopaakabva andisendera namba ndakataura naRobert ndikataura naye akati alright mama muchazotaura naElisa ndiye ndichapa namba dzenyu ndokutozotanga kutaura kwandakaita naElisa kuti vabatsirwe saka ndikutongokumbirawo on behalf of amai Shalom kuti dai ruzhinji rweZimbabwe rakwanisawo kuvabatsira vanokwanisa kuvabatsira nokuti Shalom wacho anotonzwisa tsitsi nyangu makamuona dumbu rake mukuru rinenge rakaita unotadza kuziva kuti alright mwana uyu achazoita sei ko dumbu iri kuti riserere rizofamba sei saka amai Shalom sekutaura kwavaita kuti anokwanisa kuti ambonotariswa mwana kutorwa x-ray wooneka kuti matumbu ake acho akamira sei kana achikwanisa kunodhirenwa futi kuti dumbu rake riserere mwana akwanisa kuwana kurarama zvakanaka semwana mudiki ndofunga ndozvandiri kukumbirawo izvozvo zvagare kuruzhinji rweZimbabwe. Aiwa ndinotenda mama nemashoko enyu achida kunzwa umbo hwenyu ndimunogara namai Shalom kuti ndezvipi zviri kunyanyovanetsa pakuriritirana naShalom. Zvakanaka zvechokwadi dambudziko rinenge riripo rokuti isusu vose vavakidzani kana kuti seniwo ndinge ndisingambokwanisawo nokuti ndaimbowanawo kumashure kana kuti apo neapo asi handizozvikwanisa zvokuti saizvozvi chikafu chaanodya havambochikwanisa kuti mwana adye zvakadaro saizvozvi zvitarire muno zvakaita gore rineri hakuna kumbonyatso naye munda wachona ndiwo uyu ndiwo musha wavo saka kuti titi chibage vangati ndawana chibage ndinotengesa chibage hapana fodya vamborima ishoma shoma aina kumboiita yekuti vangatarisira kuti vangawane mari futi yekuriritira mwana wavo kana kuti vawane chikafu chaicho chinokwanisa kudyiwa nemwana ndesaka dambudziko rake riramba richinyanya dumbu rake richizvimba zvakanyanya nokuti haasi kuwana zvinhu zvaanokwanisa kuti adye. Mukutaura wanandiita namai Shalom ndanga ndichiona semunhu akabatikana zvikuru toziva kuti pane dzimwe nguva dzavanotombobatikana kushaya kutaura naye ndimi muvakidzani wavo pavanouya nematambudziko avo vachitaura nemi ndeipi advice yamunovapa? Advice yandaingovapa ndaingoti dai kuri kuti pawanika zvokuti munotengesa sekunoku kwashutu kunoku nyange vakaita flea market yavo pamashops apa pano zvinofamba nyange vakada kutengesa huku ndofunga vehuku vanotori ma1 kunoku vokuti vakatengesawo huku idzodzo vanokwanisa kuwana saka ndozvandaingovaudzawo nokuti inini handaikwanisa kuvabatsira asi zvandikazokwanisawo kuti ndivabatsire ndizvozvo zvokuti imi mauya kuti muvabatsire kuti ruzhinji rweZimbabwe ruonewo dambudziko ravainaro kuti vabatsirikewo mukurarama kwavo. Tinotenda mama nerudo rwenyu rwamakaratidza panhau yamai Shalom. Aiwa ndinotenda Elisa maita enyu asikana mauya. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kunzoko kune vanhu vane moyo wakanaka. Imagine zvitarisise uriwe muvakidzani wako ndiye hama yako yepedyo ndiye munhu wekuti ukatanga kuita matambudziko ndiye anotanga kumira newe. Mai Shalom muvakidzani wavo ndiye azodana Sly Media akati uyaiwo mumbotaura namai ava munzwewo matambudziko avari kusangana nawo semhuri. Iko zvino tava kungokumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti tinoziva kuti kana dambudziko richinge ravira mumwe wedu rawira tese semhuri. Regai tibatsirane tise maoko pamwe chete tibatsirane namai Shalom pane zvose zvavataura zvavari kushuvira kutanga maprojects ekuti vakwanise kuzoriritira mhuri. Iko zvinorega timbotaurawo nababa vaShalom tinzwe kuti makumbo anga achinzi vane makumbo avachakwanise kufamba akatangawo gore ripi uye ende zvipiwo zvavari kukwanisa kubata semunhu rume kuti variritire mhuri. Mhuri yeZimbabwe inini dambudziko remakumbo rakatanga 1999 1999 richitanga ndakabereka mwana wangu kutanga it was 1997 mwana wokutanga ndaingovavarira saizvozvo dambudziko rakatengeravepo ndaiti ndakatora zvirauro ndaenda kudhemu pamwe ndaidzoka nehove mbiri hove idzodzo ndaiti endai munotengesa ndazodaro pamberi apa ndaona kuti dambudziko riye riri kuenda richikura
ndakamboti regai ndiite zvokurima fodya. Ndokubva ndavavarira kurima fodya. Pano dzimwe nguvawo fodya yainyura, gohwo robva rashomeka. Asi ndaramba ndichirima fodya kudaro, ndakazenge ndaakukundika kusvikira pari zvinezvi. Gore rineri ndorana ndati regai ndivavarire zvakare ndiedze kurima fodya. Mvura yakabva yaramba kunaya. Saka handina chandiri kutarisira pari zvinezvi kuti ndinokwanisa kuti ndiwane chinoraramisa mhuri. Okay. Takatarisa dambudziko remakumbo, anoita sei makumbo enyu? Makumbo angu anopisa, anobaya-baya pasi pawo. Pokuti nguva zhinji zvinhu zvandinoda kupfeka, ndinoda zvinhu zvine comfort pasi pemakumbo angu kuti ndikwanise kufamba. Handirare, ndinokwanisa kumuka pakati peusiku vamwe vakarara ndikogara pamusuwo apa achindidzimba makumbo. Pane dzimwe nguva ndinokambaira pamusuwo apa ndichikuchidzira bhaundi, ndaikambaira kubva pamusuwo apa ndichienda kunokuchidzira bhani refodya. Ndo zvimwe zvinoitika pamakumbo angu. Takatarisa makumbo enyu amuritaura kuti anobaya-baya. Tozotarisa zvakare dambudziko rine mwana mudiki Shalom wekupedzisira gotwe renyu. Makambofambira here nyaya idzi dziri mbiri kuti munzwisise kuti zvingava zvine chivanhu mukati here kana kuti chii chiri kunyatsoitika mumhuri? Ndingangoti pamatambudziko maviri aya rangu neremwana. Remwana hongu ndakarigamuchira ndikati handina chandinokwanisa kuti ndiite, sezvo mwana takamuendesa kunana chiremba vakakwanisa kutaura zvavakataura, nokuti ndiwo vakakwanisa kuziva dambudziko rake zvariri. Vakakwanisa kumubatsira nemabatsiriro avakamuita, asi zvavakataura zvacho zvaanofanira kuti anga achidya, chikafu ichocho ndiri kukundika kuti ndikwanise kuti ndimutsvagire chikafu ichocho, nechikonzero chokuti ini pachezvangu handichakwanisa kuti ndimhanye-mhanye semamhanyiro andaita pakutanga. Makumbo angu anondidzimba. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nematambudziko esaya nderwechii? Rubatsiro rwandiri kuda uruzhinji rweZimbabwe naanchikumbira kuti ndikakwanisa kuwana mabroiler ndinokwanisa kuti Shalom ndimutengerewo chikafu chaanenge achida. Zvakaoma sei sababa muchiona mwana achitambudzwa? Ndanzoti anotomborara akapfugama nekurwadziwa. Zvakaoma sei sababa muchiona mwana achirwadziwa kudaro? Ichokwadi ndinosvikira pakubatikana zvokuti pane dzimwe nguva ndinoburitsa misodzi ndakatarisa mwana iyeyo, zvinondirwadza. Ndiri kutaura navo baba vaShalom vari kuti dambudziko remwana wangu rinotosvika pakundieredzesa musodzi. Ukaona munhu wechirume ava kuchema zviro kwazvo zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Asi tinongoti kune mhuri iyoyi Mwari ndiye ane murango, Mwari ndiye anoziva zvaanenge achiita. Baba mukanisanangura here kuti sekuona kwenyu zvichida maybe pane munhu wamakakanganisirana naye muchidzora ndangariro, azosvika pakuti rega ndimurwadzise makumbo kana kuti rega ndimurwadzise pagotwe rake, hapana here wamakambokanganisirana naye kumashure uko zvichida ndizvo zvava kutanga kuitika? Inini pamakuriro angu andakaita handingazozivawo mukugara, asi ini pachezvangu ndiri munhu ndakangokura ndakanyarara. Handina wandaitaura naye ukuti ndinganzi ndazopopotedzana naye kuti azosvikira pakuti andirwadzise saizvozvo. Ipapo ndinganyepe. Saka inini ndakangozvigamuchirawo ndikati ameno kana zviri zvaMwari handina zvandinogona kuita, kuenga vamwe vanopuhwa vana zvirema, saka ndakangozvigamuchirawo saizvozvo. Saka veukama urumbobatsirana nemi here padambudziko? Veukama
ndinganyepe kuti pana anokwanisa kuti andibatsire padambudziko iroro. Amai ivava vanenge vachitongomhanya nedhishi remuriwo vachitengesa musika kuti tikwanise kuti tirarame. Ndo mararamiro atinoita pana pakazhinji kutengesa kwamai. Tidzokera ipapo pana amai nerudo rwese rwaari kukuratidzai. Tinoziva kuti kana madzimai mazhinji kunzoko vakaona pamba paita matambudziko sekuti baba havasi kuenda kubasa, mhirizhonga inowanda pamba, penyu pakamira sei nenyaya dzese dziri kuitika idzi? Mai rudo rwavo ruchiri rumwe chete here muchitanga kuvatora kana kuti pane zvasiyana? Ipapo ndingataure zvokunyepa, hapana chakambochinja kubva tichitorana kusvikira pari zvino. Rudo runongori rumwe chete, takagara zvakanaka. Mashoko enyu amukade kuudza amai zvichida mamwe acho hamukwanisi kuvaudza mazuva ese, amukade kuvaudza achibva pakadzika pemwoyo wenyu? Ndinongoti madzimai rambai makashinga. Tinotenda. Aiwa, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe. Mhuri yataura zvakawanda, yati iyo chavanonyanyuda ndechekuti vawanewo project yekuchengeta huku kana mari yekuti vatange business rekuvhura flea market kuti vatange kuzokwanisa kuchengetawo mhuri yavo. Nyaya yese iyi ichibva pamwana wavo Gotwe ane 10 years anonzi yeShalom, akatanga pakuzvarwa kwake achinzi ane chirwere chekuti matumbu ake haana kugara zvakanaka, haakwanise kutambidzana chikafu semamwe matumbu ese. Tiri pano paSly Media TV tichiti dambudziko kana rawira mumwe wedu, rawira tose, ngatibatsirani. Namba dzababa namai Shalom ndidzo dziri kubuda pascreen apo, vanoda kuvabatsira vabate panamba idzodzo. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti. Da kutenda netsigiro yese yamuri kutipa pano paSly Media TV. Ndichitenda zvakare kamera peseni akatibatira mushini Kundai Chitate. Tinoti SlyMedia TV, building bridges.